vangu ava vakaramba kudzoka pamba nekuda kwenyaya yandandabvunza kuti koimimi mukupanana fertilizer nasabhuku uyu pakai ndobva vakapenga vakandirosiya vandiroora ndobva vaenda varamba kudzoka pamba. Asi nyaya yavakarambira kudzoka yanga iri nyaya yekudanana nasabhuku. Anga ari sabhuku iwo anga ari sekretari wasabhuku. Pakatanga kunyorwa matsamba yachisungirwa pamusoro pegadheni kunzi vari kudanana nasabhuku, vari kudanana. Mazuva ekutanga ndikatombozviramba kuzopedzisira pandikazoona kuti chokwadi zvinhu zvikuitika izvi pavakapanana mafertilizer kuti vari kuda kurima fodya yavo varamba kurima nini. Ndofunga sabhuku uyu anga ari sadombo wangu futi. Furasi kuti kana ndichiona uyu mudzimai wangu nasabhuku uyu ihanzvadzi nehanzvadzi. Ndo chidimbu chandikataurei panyaya iyoyo. Vanozviziva kuparadzana, hatina kupanana zvikuru kubva vaenda. Izvi zvanomwaka wakadii? Igore rakapera paseri. Kusvika pariziva pamazuva akawanda sei? Tingati vakasimuka pamba kuswa 15 December havana kuzodzoka. December wamwaka wakapera. Zvinozvita mukuda kupinda mumwe December pasara zvishomanani. Saka vakuyananiswa ndipo vachibvunzwa kuti zvakafamba sei, ndipo vatadzimai vangu vakaramba kudzoka pamba. Ndakavati sei mimi muri kupuwa fertilizer muchiita ukama hwakadzika nasabhuku, nekuti adzimai vangu ava ndisekretari kuvhireji. Saka zvakatangira pakuti takatanga kuona tsamba dzainyorwa muvhireji dzichiiswa pagadheni dzaitaura kudanana kwadzimai vangu nasabhuku. Uye tikaramba tichitarisa sabhuku iyeri ndiye futi aiva kana kuti ndiye anova sadombo wangu. Saka vachiona sabhuku zvakare pane ukama nemukadzi wacho vari kuti adzimai vevava nasabhuku ihanzvadzi nehanzvadzi. Saka ava vakazivisa madzite zvavo zvaiitika zvese izvi. Saka vari kutaura kuti zvinhu izvi zvakaitika last year but 1 zvichireva kuti kubva pane izvoni zvino vakuchiendera mberi. Tisunzira kubva ipapo kuita kuti tichienda pamusoro pamati ana atezvara vari kuzviziva here vaitosaidhira uyu sabhuku nekuti vakasvika pakunditi iwe hauna kuroora iwe uchamangotoni mwana wangu.
Makatopedza. ipapo ndapedza. Mimi mama karoora. Ndandakaroora. Amakabvisa chi? Ndikabvisa mombe mukono masungiro, ndikabvisa mombe yeumhai, ndikabvisa mombe yedanda. Uye manga munavhurika wada sei mudzimba iwoyi? Vana 6. 6 mukusanganisira nematwinzi yaye? Vari pa6 ipapo. Saka yapita ngechingani? Kutanga asi kuuya Last sitting pamakaenda kunotomwa kunuyananiswa kana muchirirwo nyaya kuti guva rinofamba asati garinotenda rinokudekwenigona pamakamboenda kunoyananiswa kunga kuri medari kana kuti kwakamboenda chii chakaitika kuti makazvidina mayayaniswa nezve kuti panapa pasina chavapindurira asi kana pane makamboenda kudai Taenda kudai. Ini ndikati adzimai dzokai kumba. Mambo akanditi ko chinondizivisa kuti uri kuda mudzimai chii. Ndikabvisa $10. Ndofunga wakairamba. Ati inganchada. Ini mambo chandawira pano ndechekuti tigwanise zvinhu midziyo yedu yatinayo. Kuti chakandabvudzirepa pamandibvapo asi inyaya yekuti anogona kuva noti pane vakambouya vamati havana kuzouya pana atezvara vaye kuti ipapo yakambopinda nyaya iyi mumandare pakapfekwa pamataura kuti pakazobviswa $10 zisina kuzoita asi pakazogovana midziyo ataita tisabvukwe pamwe anogozozibetera ipapo kugovana midziyo pekubva ati ndakaroranga pakadabetodarei one kuti mamaparadzana iri Aiwa, ndisina paradzana. Saka pane zvino mudzimai wenyu kugara nasabhuku kana kuti ari kwavo? Ari kumba kwavo. Ndinoda kubvunza pamwe baba umboona tsamba yakanyorwa kumagasi ndinoda kupaisaiisa kuti mudzimanga ndanasaba Aiwa. Iswa 21 August. Takudzoka kwasiri papanenge Panga vakatobata nebvunza ndibvunza munadzo umbowe kusugiranzi. baba idzi ndoro umbowe akatobata ibvunzi Ndosaka ndavaitizisa apa. Kutaura kuti bvunzo ndedzasabhuku? Ndedzasabhuku. Makadzibata zvaita sei bvunzo idzi? Ndakubata. Ndikati ndakubata wairamba sei kuti urudanana nomukadzi wangu. Zvikanzi ndiregererewo ichi chokwadi wandibata zveshuwa. Tinotaurirana topedzerana. Ndikati chindipa chinondiratidza kuti ndakubata. Anga akuda kundipa bhachi. Ndikati aiwa ndipe bhutsu. Zvikanzi tinotaurirana. Ndobva ndipa bhutsu idzi. Ndopandakamuti yangu haiperere pano, ichaperera kumberi. makambata mumba. Aiwa, manga musiri mumba. raitiregai tibva takopinda ndakaifungidzira kuti neuremo hwenyaya yacho yangaita kuti regai timupe mukana kupedzisira kuti ndisakukwezura mamuko tatoda pano kuti auye izura mamu futi kaizvo ndo masabhuku atikutaura izura mamu saka regai ndione kuti timupe mukana wokupedzisira yekuti auye kana achinge atadza tobva ndaisa judgment tobva taterminata usabhuku watitobva tatoupisa varatinaro varomaidonena varozvipezvo ari sabhuku ati Sabhuku kamuseta. kamuseta nhamba dzake tingadzibate pamidza nhamba dzake munadzo Ndinadzo. tisire nhamba dzake tizomusama nekupedzisira kozizi zvaramamo taitomuda muno dari rakaungana
mwezi mumwe chitaura naye tobva namupa chaji yake Aiwa, tinotenda chaizvo. kana kune nhamba dzedu dzakambozishedzera futi dzinenge hedimeni simungayinyore panaka kazokaini senyaya ipapo ndikaitimpe mukana kupedzisira Baba,